maskata nasi ndaka mira pano ndi Tom Jones. Advocate Nelson Chamisa vakawina. Ende zviri pachena kuti vakawina. Ende vari kutozopinda mu office either Sam inoda aidi either vachatsvaka dzimwe minzi vakozodii vakutsvaka dzimwe way vanamga mhonti taneta nadzo. We are sick and tired nevanhu vasinganzwiri vamwe vanhu tsitsi. Teererai zviri kuitika, teererai zviri kuitika. Musa chikidzigwe chikidzigwe nematengi emvura muchisvikidzigwa nezvibhorani. Iyo ndachibhorani here? Haiwa dako rasport. Saka nanga ane mari unotutaira matengi emvura unokiukira vanhu chibhorani chekuti munhu wemuarea mumabvuku kana mutafara anongocheresa kana zvibhorani 100. Moda kunyenga kusvira vanhu kukosho. Every year meme akuriga muchinyora vanhu mazita musango muchita hey guys musaro wene hana ndati musafe makaro wene hana nyaya dzakapindirwa nyaya dziri kubikwa. Teerai zviri kutaurwa nana Satan, teerai zviri kutaurwa nema European what vari kutaura vema elections European election what teerai. Pindai muchiteerera data renyu ngarifambire zviripo, kwete ngodzi tura kurova vanhu mapurisa azopindira soja azopindira vana musuri masoja nemapurisa zvinge zvichishandiswa zvichinuhwa tsete kumhanda. Mikosho iri kubuda muzvimabhora zvedusvi hazvina kana netishu zvinopishika namaguri. Tishu vakaguma kurishandisa rei nemapurisa? Makaguma kushandisa tishu rei nhayo musoja wenyika? Mwe muchisundwa nanadako nanamga muchinzindai munorova vanhu ende munoponda vanhu. But this time mama chaira kushandisa South Africa, but this time tati kune Zambia hokoyo chitsotsi chedu chese vakachibata vataura vakati don't worry yamainyora vanhu musango takainzwa muswe kutanga. Mirani munhu watomvura pachanakidza pano pachanakidza pano pachanakidza pano pachanakidza pachanakidza pano pacha pacha mirani bota nchimwira zvimineral water inokuvigraded inokuvigraded news kwete zviitwa munokura muchishikidzirana kuzvima platform ZANU-PF yazoti ZANU-PF yazoita zvakazoti ZANU-PF hakuna ZANU-PF yakahwina. Listen to me and listen to me very careful, my Zimbabweans. Musa out with fake news with people. News is no way to know what it is. It's a good size, Zipa Mongo, Zipa Moyo, Quede Zipus, Wanala. At the top of my tank is Munachemira Maritz, Zipura, Munachemira Maritz, Tanki, and Murata Mariko, Jojo Tanki, and Evanamka. Karatane, Ramane, Segat, Munokonotra, Mamma, Jojo Tanga, and Evanukas. Moisa kudzimba dzenyu majojo tenga acho bosi tikona kuti muri vana mukosho muri vanamga mhondi dzinoda kuponda vanai vamwe vanhu. You deploy vamayuma mapurisa muri kudeploya masoja muri kufarira vanhu kufamba muri kukeya zvibhorani muri kukeya zvimatengi tinodini nai tinodya tengere iwe rega vaitore mani zvimatengi zvavo. Vamwe vakataura kumapfuwo zvanzi ngavakwatanure nyangwe izvo zvimatara zvavo mani zvebasa rekota jaira dasti isu mani tine madasti mamwe atichatokupai futi. Zvinoitika 1 and 1 month izvi zvinoitika 2 weeks izvi upenyu hunorarama tinganyengerera chibhora nechojo tengi ndozvamaendesera mvura kuti mugwesera vanhu zvibhorani kana zvinhu zvamadyiwa moda kubvisa zvibhorani zve ndozvamainyengerera here ndozvamaendesera mvura here naiza kuzanyiwa emhlabeni kuzanyiwa omunye uzawa ngegidi omunye mvere uzadhota uzabhosha. This time no balance. Teerai news musanakudzwa fake news with people vari kufamba mumastiri acho kuti ade kuchaponwa vanhu kucharohwa vanhu kuchazoitwa Iran ZANU-PF yahwina nemasiti akati kwakupi kwakahwina ZANU-PF nepapi pakahwina ZANU-PF. Balance me here people nepapi payakahwina. Okay let's come back handemubek kuzek zek iri kunzi iyo musi wekutanga wayakataura kuti musi wemaelections musi wa 23 vakaendesa stationary yese
my ballot boxes everywhere, my ballot papers everywhere. Vakanondonyera vakaisa kuma polling stations ese muZimbabwe. Hakuna even polling station yakaisina ballot box nema ballot papers kubva the day one yakatiwa maelections yaedziri kutanga maelections musi wa 23. But from nowhere tiri kunzwa kuti Brawaya haina mapepa, tiri kunzwa kuti Gwero haina mapepa, tiri kunzwa kuti Harare haina pepa. Akaitepi mapepa iwayo yet you told us kuti muri kudeploya mapepa everywhere to each and every polling station. Where is the papers? Satakiri kubvunzo European Union elections iri kubvunzo vari kubvunzai, you are not answering anything. Where are the papers? Makamaisepi mukadileya vanhu, then you come to us muchititaurira mikosho neminyini dzenyu dzakaora dzemhata dzenyu dzamunokura muchisvira mahuri. Mahuri enyu waya nekati kuvhotera inonhuhwa mhata, mhata dzakabhenda, makongo akaora, makongo anobuda honye, makongo anobuda ropa. Listen to the news people. Musa browse nevanhu, musanyeperwe nanamuka, musanyeperwe nanakamba, musaudzwe fake news. Hakuna fight inoitika, hakuna any. Akaisa chakaisa wezanu PF kwese kuri kumatripu, akaisa chakaisa kurokesheni ipi neipi, ngaanobvisa, we don't care. Fuck off. Ngaanobvisa tsvina dzenyu dzamaitisira. Motiva 43 years motisira majojo tengi, tojwa majojo tengi.